amadzaliwa muna Yesu Kristo. Ndinofara chose kuti ndiri kuona vechidiki. Ndichikuona izvezvi ndiri kuona Mwoyo Musande, ndiri kuonazve Simon Peter, ndiri kuona Maria. Pane wandasiya kuda vana mbuya Ana, vana tete uyezve vana sekuru variko, handiti? Asi ndoda kunangana nemi vechidiki pano vatunganidzi. Saka ndoda kutanga nokudana Mwoyo Musande. Mwoyo Musande kasi hapana Mwoyo Musande ndaletwa kuona muriko. Mwoyo Musande alright. Ndoda kuona varipo nevasipo, handiti? Maria waoye! Peter waoye! Alright. Ndadana Mwoyo Musande, ndikadana Maria, ndikadana Simon Peter. Pane zita rimwe randoda kudana Fernandez Bauka woye! There is no response, hapana kudavira. Saka ndoda kutanga nokutaura ndikati, what's in a name? What's in a name? Chii chiri muzita? Ndadana kuti Mwoyo Musande woye, ndikawa kuti woye, nyange vari vashoma, handiti? Ndikadana kuti Maria woye, ndikawa woye, handiti? Ndikadana kuti Peter woye, ndaita sokuti denga rino richadona, handitika? Namahonyera, handiti? Ndichiona daviro. Asi pandati Fernandez Bauka woye, hapana vadii? Saka ndomubvunzo ndichiti, what's in a name? Handiti? Chii chiri muzita? Ndoda kutanga nokutaura munhu wakataura izvi. Pane bhuku vakamboverenga Romeo and Juliet. Makamboverenga? Saka tinoona kuti pane mhuri mbiri dzakanga dzisingaonani. Imwe yainzi Montague kwaibva Romeo, imwe yainzi Capulet kwaibva Juliet. Asi tinoona kuti Juliet wakati, ini handichadi kunamwa nezita ropa ndobva, asi ndada kuda kuti ndinamwe nezita rako iwe kwaunobva Romeo Montague. Saka ndozvibvunza iye wakatotaura kuti what's in a name, handiti? Iye pachake wakataura kuti chiri muzita, zita rakafanana nerose. Rose rine wezvo, handiti? Kuti kana wanguri wangu wamuri waro unomanyira kwaari. Saka pandinongwa kuti Montague ndinohwa kukwevewa so that I can be identified with that name. Muri kundivisa? Saka ndo pakabuda statement yekuti what's in a name? Chii chiri muzita? Nemhaka yei ndichitaura neizvezvi? Tiri kuona tikadzokera muchidzidzo chedu chokutanga chinotivo ndibvunze kuti what's in a name. Tinoona vapostori vachimiswa pamberi pedare, ende vamiswa pamberi pedare vanoda kutongeswa. Asi womuti azonzwa kuti pane murume ainzi Gamalieri akati mubudai ndipotaura nekanzoi, akati varume vaIsraeri, isu kana tikadai tikangoramba tichikodai wakatanga kudoma mamwe mazita akumashure akafanana naJudhasi, kuti vana Judhasi vakauya zvikangotsakatika, handiti? Asi isu ngatipei varume ava mukana wokuita zvavanoda. Kana zviri zvavanhu tinoona nokupera kwani kwazvo, handiti? Asi kana zviri zvaMwari tichaona nokuramba kwazvo zvichiendera mberi. Ende chandoda kuzoda kuti tichidzokera kuvapostori. Vapostori kuri kunzi vakatanga varoka, vakarambidziwa kuti regai kutaura
handiti? Asi nyangwe vakanga vanzi musataura nezvezita iri, vakaendera mberi vakaenda kundodzidzisa nezvavakanga varohwegwa nezvavakanga varambidza. Saka ndiri kuti what is in this name Jesus, that kuti munhu unosacrifice kupa upenyu hwake, kuroga, kushungurudzika, asi kana zvava zvokumirira nokutaura nezvaKristu, ndinosarudza kurasikirwa noupenyu hwangu, ndinorasika kumira pamberi pedare, asi handireki. Chii chiri muzita rekuti Yesu? Ende ndo zvazvinoreva pazuva nanhasi kuti iwe neni takaungana pano, vapriste, vanasekuru, nemi, handiti hatigoni kuzvibvisa pazita ireri rokuti Yesu. Saka ndozvibvunzai kuti chii chiri muzita rokuti Yesu. Ndakasvitara ini somupriste zvokuti nokusvika kwangu ngativo ndakashata me nyangwa wangu ndisina kushata, asi ndiri nani uye ndakasimba, handiti? Saka ndozvibvunza ndikuti what is in this name, yokuti pandakangoriwa ndikazviidentifyira naro, ndakayaita kuti ina handichadi vana, handichadi mukadzi, asi ndoda kuti ndingotevera zvinodikanwa nomunhu uyu anonzi Jesu. Muri kunzwisisa? Zvokuti ini pachangu nokusvika kwangu hapana chandaishayiwa kuti ndiwane mudzimai navana, asi ndiri kuti nokuda kweuyu munhu uyu noi Jesu, handiti, ndakaita forgo marriage life for his sake, handiti, nekuda kwandida kudaidza kwaakaita kuti ndiite zvaanondidavira. Saka chii chiri muzita iri rokuti Yesu chinoita kuti vapostori varoge, vatongeswe, asi havasarendi, vanoramba vachienda mberi? Chii chinova chiri musimba rokuti zita rokuti Yesu chinoita kuti nyangwe imi vana vaungana pazuva ranhasi, pane zvakawanda zvamasacrifice nguva yenyu, spare time yenyu, asi kuti muuye pano nokungounganira nokuzviidentifya nezita iri rokuti Yesu. Zvino ndichidzokera pamunhu, ndoda kuti ndichiona munhu anonzi youth, I'm seeing someone who is energetic and ambitious. Inema, are you not energetic? I'm not simple. Tinaro, are you not ambitious? Yeah? What is? Saka, tichidzokera kuapostle, kuti for his sake, for his name, unokuda pazita iri, tichapira upenyu hwedu kuti zita rake rirambe richirarama pakati pavanhu, kuti zita rake rirambe richizikanwa pakati pavanhu. Vanosarudza kuzvipira upenyu hwake nyangwe kurasikirwa. Endo zvimwe chete nemusande wanhasi, Athanasius, kuti nokuda kwokuremekedza nesimba iri haana kunyaradzwa kuti nhema dziite mukurumbira dzokuti Yesu munhu chete. Akati ini nyangwe ndikabudisa muno munyika, asi ndichaita kuti chokwadi chizikamwe chezvezita iri rokuti Yesu, kuti hangosiri munhu chete, asi ndiMwari chaiye. Saka nyangwe zvaireva kuti abudisiwe munyika, akati yes, I will go, asi nokuda kwokuti ini ndinoda kuti chokwadi chemunhu uyu uye chokwadi chezita iri chizikamwe, kuti paunovawo Yesu, zita rokuti Yesu, uzive kuti ndiMwari chaiye uyezve munhu chaiye. Ndizvo sacrifice, kuti nokuda kwokuti zita rake rizikamwe zvizere zvaari, ini nyangwe ndikadzingwa munyika for his sake ndichadzingwa, asi chokwadi chazikamwa. Ndatini ndiri kuona imi an energetic and ambitious someone kana ndichiona izvi. Chii chaungaitira iwe zita iri rine mukurumbira, nokuda kwokuti kana ndichitaura nezvomunhu chaiye pane zvinhu zviviri zvakamukoshera: significance, kukosha. Hapana weda asingadi kukosheswa, handiti? Ndosaka ukatukwa nemumwe wako kuti mgai munhu unotsama zikabobviri kuti ungatiti mgaini, handiti? Nemhaka yei? Nokuti iwe semunhu unoda significance, unoda kukosheswa. Saka chakuninipisa pachako unotsama, unoshatirikwa, handiti? Uyezve chechipiri, somunhu iwe unoda security, unoda kudzivirikwa somunhu. Saka ndosaka iwe
nyama iyo pachako basa rauri kutsvaga uri kutsvaga kana uri kutsvaga basa kana kuti watova naro you are looking for security. Asi vane zvoga nyama wazowana basa uchatsvaga mamwe masecurities akafanana kuti funeral policy uchatsvaga zvokuti kana ndafa handitika ndiani achandichekesa. Uri kungotsvaga security. Saka tichiwana munhu achida significance uyezve security ndo panopinda Kristo zita rokuti Yesu, rokuti iwe pachako kana uchida kuti uve unowana significance izere ukazvitodzanisa naKristo ukazvipira upenyu hwako kuna Kristo unenge wawana significance huru mukati meupenyu hwako. Tikatariraiko zvino vechidiki pane zvakawanda zviri kuitika zvokuti iwe pachako kana ukazvikoshesa unoona sokuti upenyu hakuchina chirevo, upenyu hakuchina mini handiti. Saka naizvozvo nokudapo kuti waona kuti upenyu hakuchina chirevo unogona kuva ina exact attitude kuti yahongu regai nditsvage significance mumbanje. Muri kundiwisisa? Ndiri kuti iwe pachako uri woga washaiwa chirevo mini muupenyu handiti. Saka poga kuti uwane munhu wakakosha unofanirwa kurova zvibhora zvina pazuva. Kana warova zvibhora zvina haunohwa kuti zvinogavani ndavaina hapachina chanidi. Saka you are looking significance muzvibhora. Saka tiri kuti isu iwe pachako uri kudistroya upenyu hwako nezvinhu zvaunofunga kuti zvinokupa significance. Asi zvatinowana zvaitisa kuti vamwe vachaugwa vakafanana sana Papa kuti apiwe chiremera chokuti musande he identified with himself with Jesus nezita iri namabasa ake handiti. Ndo zvinokupa kukosha, ndo zvinokukoshesa. Ndiani akanzi musande wembanje? Asi tose tiri kuti unokosheswa nokuda kwokuti wazviidentifya wazvitodzanisa nani naKristo handiti. Saka chaunotevera iwe pachako chii ndo chatiri kukuunganira pazuva ranhasi kuti mwana wadiwa iwe pachako uri energetic uri so ambitious asi zvitodzanisa naKristo kuti ugova negwara rakanaka. Umwe mutauri akati if you cannot stand for anything you will fall for anything. And if you cannot stand for something, so if you cannot stand for something, you fall for anything. And iwe pachako mirira zita iri sezvakaita vapostori, mirira zita iri sezvakaita sende musandi watikuverenga wati kuchengeta mazuva anhasi Athanasius, mirira zita iri sezvakaita Papa John Paul achidhifenda zita iri neupenyu hwako unowana significance, unowana kukosheswa handiti. Saka ndozvotiita isu mukati muupenyu hwedu kuti ndakakutarira ini ndikaenda mumaparishes amunobva handiti energetic as you are unowana parish yakazara vechidiki asi vazhinji vavo vakagara seri kwegoni handiti. Haimbi haatambi haadii. Saka energy yako unoiwana kupi? Muri kundisisa? Kana ukasarodzera energy yako mukutambira tenzi nokuimbira tenzi tinozviona nyangwe pamabhuku okuimba kuti pamwe panaiwe parishi pana mayungu vakawanda ndivana baba vaJosefa nanapeana asi vaduka havapo. Saka energy yenyu munoipedzera kupi? Saka tiri kuti kana iwe pachako ukasamira, if you don't stand for this name, if you don't identify yourself with Christ handiti uchangozviya kutodzanisa uchingoti makuva akauya gotodonha handiti ka zikomena zvikauya gotodonha handiti because you cannot stand for anything, for something. Stand for Christ handiti kuti iwe pachako kugozvikoshesa kuitira kuti usangowira zvose zvinomuya mukati meupenyu hwako. Iwe pachako kana wazvitodzanisa naKristo wawana kuronga upenyu hwako nyangwe upenyu hwamangwana. Ndowanzotaura vamwe kuti kana uchirarama somuduku rega kungoti chero zvazvaita kukonopera kwechemberi. Muri kundiwisisa? Wangouya handitika uri kungorarama handitika chero zvazvaita chemberi haina basa kuti yakonopera sei. Bhatani rekumusoro rekuzasi rinoenda kumusoro
zvinokwanisa kuti chero zvazvaita muyuth mukore wanhasi. Muri kunzwisisa? Saka iwe pachako haungati ndomborarama hangu kubva pakubuda kwaro kusvika pakumira kwaro uchingoti chero zvazvaita. Asi tiri kuti upenyu hwako hwezuva nezuva zama nepaunogona to identify yourself and sacrifice nango madhoo akadamira saka tiri kuti iwe chako somuduku chiziva nokubvira kwokutanga kuti uzvitodzanisana naKristu ndo zvinozadzikiswa nerama rakanaka ranhasi. Tinoona kuti vanhu vanoungana vakawanda-wanda, asi Kristu unovatarira akaona kuti nhai vanhu ava ndingavagutsa nei, ndingaita kuti tingavapei. Hanzi wavabvunza vadzidzi vake kuti tovapei, asi iye waiziva hake zvaanoita. Saka asi pakupedzisira tinoona kuti padabuda zvingwa zvishanu, handiti zvingwa zvishanu izvi hazvina kuburuka kubva kudenga, zvaiva nomunhu. Hove mbiri dzakawanikwa hadzina kuburuka kubva kudenga, dzava nechi nomunhu, handiti. Saka tinoona kuti Kristu unoti uyai ngazviuye kwandiri. Mukudaro muzvishoma zveizvozvo Kristu vanotanda kudenga vonamati voti vanhu ngavagare pasi. Vanhu zviuru zvishanu zvakagutswa nokuda kwehove nokuda kwezvingwa zvishanu nehove mbiri. Tinoda kuona chokutanga aspect yandoda kuti iwe semuduku uchidzidza kuti Mwari pane dzimwe nguva vaite zvishamiso vanoda collaboration, kubatana munhu newe, handiti. Kristu havana kuti vanhu vavazharatenzi naisai zvingwa, vati uisai zvamuinazvo, handitika muunze kwandiri. Zvinoitwa zvino zvimwe mirako inoita ndeyekuda kwokuti inogona kuitika kuti vanhu vose vagutsikane nokuda kwokuti tinokara. Ndosakati Mahatma Gandhi wakataura akati God can never be stupid to create many people to live in this world when there are no resources that are sufficient for them. Muri kunzwisisa? Mwari havagona kuti vachisika vanhu pasina maresources ari munyika anokwanirana navo, asi maresources haakwani nokuda kwokuti pane vanokara. Saka iko zvino handitika vana Albert vose mumwe nomumwe akapa ndikupita $5 yechikafu, handitika. Sadza rinokwanirana navanhu vose riripo, asi harikwani nemhaka yei nokuti pane vanodi mukati mwaupenyu hwako kana uchishandidzana naMwari. Vamwe vedu vanongozadzisa kuna matiuya sevaRoma sezvakanga zviri pakutanga uri dofo nazvino nakare kose uri dofo, handitika. Kandi isingaperi uri dofo. Nemhaka yei? Nokuda kwokuti wangoramba nezvinhu zvishoma zviri pauri, handitika, kuti uzvipe kuna Mwari kuti ashandure zvishoma kuti zvive zvakawanda. Muri kunzwisisa? Saka hapana development, hapana budiriro mukati mweupenyu hwako because of your greediness, nokuda kwokukara kwako. Mwari vanoda kuita chishamiso mukati mweupenyu hwako, asi pachako watambanudza maoko. Vazhinji vakaita sana Mother Teresa of Calcutta. Hapana zvishamiso zvizhinji zvavakaita, handiti zvokuti vakaita kuti mapofu aone, kuti vakaita kuti madzidzinzwe kana kuti mbeu dzitaura.
asi chavanonyanya kuzikamwa nacho ndochokutora kune vanazo vachizvisa kuna vasina rudo. Handiti ndo zvakaita kuti vadi she was not a millionaire. Handitika zvokuti vakabatsira vanhu vazhinji she was not a millionaire, asi kungodzidzisa vanhu kuti ini tinofanirwa kuti ndipe zvinhu kuna tenzi agozvikwanzurudza. Handitika ini tigosimudzira. Saka hapana budiriro inoitika mukati muupenyu hwako kana uine kukara mukati muupenyu hwako. Saka ndokungataparidza kudai sebhajeti yenyu yamakaronga ichakwanirana, chikafu chichakwana, zvinhu zvose zvichakwana zvichitosa. Hanzi pane vanopa zvinhu zvofanirwa kuti zvisare, nokuda kwokuti mushure mokunge Kristu vaitati kwakasara zvimenyu zvakazadza mabhaketi 12. Handiti? Saka pazuva ranhasi kana handisi kuti mutsanyi, asi ndiri kuti idya zvakakwana, what is enough for you. Handiti? Ndokuti tose tigokwana. Iwo pachako tambanudza maoko ako kuti Kristu vazoshandura zvishoma zvauinazvo kuti zvigova zvikuru. Asi kana tisingatambanudzi tinoramba takadaro. Mwari ngavatiropafadze. Musara Baba, Mwanakomana, Mweya Mutsvene.